Muri yeZimbabwe ndadzoka zvakare panapa ndine nyaya yandiri kusangana nayo iri kutaurwa nevakomana vebato reCitizen Coalition for Change avo vakatora chigaro kana kuti zvigaro vakagadzana vekusiyiwa vari mubato vari vega naAdvocate Nelson Chamisa kubva pakatanga cyclone Shabangu iya yakaitika yekubvisana kwema-MP muparliament neayo anoitwa marecalls. So panapa vakazosara ndokugadzana vakaisa muchinda anoitwa Welshman Mncube ndiye ari kuzobudikira nhasi ave kutaura zvinhu zvaari kutaura mashoko aari kutaura aya ari under leadership yake yaari kushanda nayo iyoyo inonge ichifungidzirwa kuti ari kushanda achishandira bato rinotonga Zimbabwe. So panapa ari kuti we are too weak to face ZANU-PF. Ndo mashoko aari kutaura. Vanenge vatotanga vakomana ivavo nguva dzese dzekuti vanhu vaiita zvavaiita munyika vanga vasangana basa nekuti munyika kuri kutamburwa vakazvipira vakati vari ndo purpose because purpose yekunzi munopikisa munofanira kunge mutori ready kana mukuti you are too weak kuti you are not ready which means munofanira kuvhara organization whatever chamuri kuita against church because you can't be facing more matodza enemy yacho mukuda kurwa naye kuti we are too weak which means munenge matoparadzwa. Ende chimwe chinhu chandiri kuona apa ndechekuti iwe kana uchinzi wakuzoshandira timu iroro there is no way ungabuda uchinoita against evil. Obviously unenge uri weak in terms of mari chaiyo in terms of zvese everything but power hatizvirambe zvedu kuti vari in power but you can't say you are too weak because zvinonzi opposition yevanhu ma-ideas yevanhu vanenge vasingachadi saka vanenge vachingoda chete kungotungamirirwa kuti pfungwa dzavo dzine anodzimiririra zvichienderana nezvavari kuda nekuti vanenge vachipikisana nezviri kuitwa then ava vakusara vachiti we are too weak kuti tinge tichidaro which means vanofanira kuvhara but ameno muri Zimbabwe munoona sei nyaya iyi.